nzimbe chero kamerera musuweji inozongotapira. Tabatana na nyanduri panapa. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare panamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 muHarare. Muri yeZimbabwe ndinokutambirai nemufaro pachirongwa chatinoti home away from home. Chiri chirongwa chatinokupai pano pa Sly Media TV. Mazuvano tiri kufamba nenyaya dzatiri kukurukura dzakasiyana siyana, tichitaura nevarume nevakadzi vari muusungwa pamutare remand nepamutare farm prison. Patinenge tichikurukura nevanhu tichinzwawo kuti nyaya yerehab iri kufamba sei, kosi yavakasarudza ndeipi vari mukati meusungwa, tichiona kuti vasvika papi nekosi iyoyo ichitarisa tarisiro yavo yekuti kana vachinge vabuda muprison vanezenge vapapi. Nhasi nyaya yakapenga nekuti tinoda kutaura nemuimbi achiri kusumukira mune zvekuimba, achititaurira nhoroondo yake kuti ave nemaalbhamu mangani kana akarekodha, uyewo zvekare akazvitanga sei. Nyaya yakamupinza munomu arikutaura kuti inyaya yeassault yakaitika ari munharaunda yeChipinge. Toda kuti zvekare atitaurire nyaya yake iyoyo kuti yakafamba sei kuti azopedzisira ave muno pano pamutare remand. Mukomana wandiri kutaura nezvaye kana kuti murume wandiri kutaura nezvake anonzi Taurai Mwanyisa, ane makore 40 ekuberekwa. Regai ndimuchingamidze muchirongwa titange kuita hurukuro pano pa Sly Media TV. Mukoma Taurai, makadii zvenyu? Tinosimba munhu wacho, makadiko? Ndinonzi Taurai Mwanyisa. Kumusha ndekupi? Kumusha kuchecheche kuChipinge. Naika. Ini ndinonzi Mukoma Sly. Tauyawo pano pamutare remand tizoita hurukuro tichikurukura nezvenyaya yenyu yamakafarira kuita mapinda munomu iri nyaya yemusic. Tingatanga kuda kubvunza kuti sei makafarira kuti mubatane nevari kuita zvemusic izvi muri muno pamutare remand? Ini ndagara ndiri munhu wemimhanzi. Alright. And zvinhu zvakaitika ndezvokuti handina kusarudza, asi kuti ndakasarudzwawo. Saka kuenda kuzvinhu zvangu ndagara ndichiita muchiita ndiri panze. Alright, atitaure nezvenyaya yemusic iyoyo muri panze. Zvakatanga sei? Zvinhu zvemusic ndakatokura nazvo. Ndiri munhu aifarira music, kujaivha, kuridza magitari, kutogadzira zviya zvemagaloni zvekudhara, tichigadzira magitari edu. Kusvikawo ndazoti yarukei ndakuendawo kunoona vairidza malive performances. Vanangozvifarira zvikangokura zviri mandiri. Alright. Munomu makapinda nenyaya yeassault muchidimbu, zvakafamba sei? Zvakaitika ndezvokuti inini ndinosenzera kuSouth Africa, ndokwandaisenzera. Saka patinouyawo kumaholidays muna December pakaita mbavha yakauya kuzobreka pamba pangu. Yakabreka window repadining kubva atanga kutora zvinhu nesimbi mudheni. Saka ndakazomutswawo nevana tikamumhanyira tikamubata. Akarohwawo necommunity tikamuperekedza kupolisi.
then ndakabva ndadzoka kubasa muna January. That was December 2023. January kubva ndadzoka kuSouth Africa kubasa. Iye akazosara achinondivhurira case yeassault. Inina I wasn't aware because ndatodzoka kuSouth Africa. Saka ndakatomboya 3 times kumba handina kubatwa and handina chandaiziva. Ndakazoti muna May ndaisa posters muarea yangu kuti ndaindoridza magitari kuMozambique. Saka ndo zvakaaleta mapurisa kuti munhu ari munzvimbo. Ndakazotonzwa ndakunokerwa pamba ndakarara musi wa 28 May. Samukura kuti pamaiuya 3 times bye. Hapana kana message yakambosara kumba kwenyu yekuti mukomataurai mwanyisa muri kutsvagwa nemapurisa? Hapana chandaitomboziva. Kana vekumba kwacho vakatoshamisika nazvo. Zviri kureva here kuti akazotanga kuripota nyaya yake yeassault aona maposters kana kuti akagara anga aripota kare? Akagara aripota. Ndakuzoudzwa nemapurisa akanditora kuti une yellow what handichanyatsouziva temu yavakashandisa. But zvaireva kuti inini ndanditori pa-wanted. Wanted isina kuburitswa pachena? Ndizvo zvakatoitika. Saka maposta aiswa mapurisa akakusvikirai muri ndiri pamba ndakarara kuma 1 AM. 1 AM? Kuenda vasina kuya masikati? Nditomboziva. Maotera kunge mene tomoti amudhorobha ingwa kumawo. Zvakangoitika zvakadaro. Maybe pamwe zvinenge zvakanyorwa kaunzi muri on the run. Makatiza nyaya? Ndofunga nyaya yekuti vakangonzwa kuti munhu anoita chinoshandira kuSouth Africa. Saka pakasvika mapurisa makanzwa sei? Chekutanga masvikira vakaita, ngataurire masvikira vakaita vakasvika sei? Ndatoriwo muhope, potomuka uchinzwa dhore pabedroom chinokwa. Vanga vatovhurirwa nevana kudining kwangu, vapinda vakanoka pabedroom. Ndichitovhura dhore zvikanzi apolisi. Potoshandisa matems avo akuti unozotaura nyaya dzako koti, you are under arrest wati. Ndo zvavatakuita. Zvakangondivhundutsawo semunhu anga ari kutanga kusungwa. Ipapo vanobva vataura chaji yacho? Vakatotaura kuti wakaassaulta munhu muna December saka unga uri pa-wanted. Uyu munhu akanga achiba pamba penyu? Handiti achiraura nesimbi? Maimuziva here munhu? Ndasingamuzivi. Saka pakataurwa zita rekuti assault ndakaziva nyaya. Vakatsanangura nyaya? Ndakatoziva kuti nyaya yemuna December because zvakaitika ndanjizviziva. Yakabata imi chete nekuti mataura imi kuti akapuhwa mutongo wake ine vanhu vemucommunity? Yakabata inini because mhosva yanga yaitikira pamba pangu ende pakuenda kumapurisa ndiri pamberi. Makatonomuripoterawo akasungwa? Takatomusiya mumaoko emapurisa. Mukunzwa kwenyu imimi nekuda kwezvinhu zvaakanga achitora pamba penyu, mhosva yake yakasvika palevel ipi? Handina zvandakazoziva because ndakabva ndadzokera kubasa. But ndazove mukati ndasungwa ndakazonzwa kuti mai vacho vanengewo vari muchipurisa. Mai vemukomana uyu. Anozani? Zita ringagona kusanganisa Callisto. Callisto imbavha asi mai vake mupurisa? Ndo zvandakazonzwawo ndamujeri. Ndobva masvika masungwa paya, masvika uko maita mastatement enyu madai ndobva maenda kwamagistrate? Ndakasvika ndikavharirwa. Mangwana wacho wangu 29:30 ndobva makuseni ndobva takaenda kucourt. Saka zvakazoitikawo kuti ndinge ndichizovharirwa kupinzwa mujeri ndezvekuti inini mupurisa wandakabva naye kumasales ndiye akanditi iwo nyaya yako hainetsi, uri first offender, then uri kuda kumhanya kubasa, saka ndipe mari, iwo wasvika kucourt chingobvuma mhosva kungoti ndinozviziva. Inini ndinenge ndataura nevari kumberi kubva ndatofona kumba mari ikatevera because tatatowe muroad kuenda. Munin'ina wangu akamhanya nemari tikasvika tikapa mupurisa uya. Pakabuda mari ipapo? $150. Ndandine marands akamupa 3,000 rands. Tasvika kucourt ndakabva ndaparadzaniswa nini nemunin'ina wangu naye mupurisa uya. Takabva ndatoenda kune vanhu vanga vakapfeka mauniform airatidza kuti vari kubvawo kuchera. Saka zvakazoitika
ini ndakazongopinda mukoti ndine pfungwa dzekubvuma mhosva sekutaurana kwandanga ndaita nemupurisa saka ndangosvika ndichiverengerwa nyaya ndikati hongu mama. Saka ndakabva ndanzi vozouya futi mukoti kumatutu ndichitodzoka mukoti kumatutu kubva katonzi judgment ndobva ndatonzi 12 months in prison suspended 3 ndikadzika kujere ne9 months then vakazondibvisirwa dzimwe ikoko. Munin'ina wangu andanga ndabva naye ndiye akazodzoserwa mari nemupurisa akaudzwa zvekutenga zvaidiwa kuti ndichisvika kujere ndikwanise kushandisa zvinosanganisira sipo yogeza, tauro, slippers necolgate netoothbrush. Ndikato mari yaidzorerwa yeye imari yamakanga yakabvenga chaja yeye isina mabhuku yakadzoserwa yese. Paakaona kuti ndatonga mupurisa wacho. Mupurisa uyu akaona sei nekuti kazhinji acho towanza kuti mupurisa anenge ada kupinda muhori wekuti akuti mari ukanga wandipa inini nekuti yanga isina mabhuku inezenge chizonzi kushamwari uchanobuda kana tadai chinja panhenge asi akazoti aiwa mari mudzorero. Patiri kutaura nezvapo ipapo pane mamwe mashoko amuda kutsinira here pakuitika kwenyaya yemari yamakazotengesa makolgeti nechichi? Ipapo hangu handizonyatsoziva hangu kuti pfungwa dzemunhu hadzizozikanwa kuti anga achirongei nekuti ininiwo futi kutanga kupinda munyaya dzemapurisa saka zvakazoitikawo kuti ndinge anga achidzosa mari handichazozivi sezvo ndanga ndatove kumagadhi ekujeri. Munin'ina ndiye akasitomhanya nezvinhu achiti ndadzoserwa mari zvinhu zvokundoshandisa kumberi izvi. Mauya muine pfungwa imwe yekuti zvichagumira apa pamwe ndikutodzokera kumba ndiri first offend? Akatotodzoka tese. Makati handi mazvona mazonzi muri kuenda 12 months tisingatauri zvekuti dzabviswa dzichingonzi namajistrate makanzwa sei? Pakutanga zvaitoita kunge chidzungu. Ndakazonyatsotoona kuti pakaipa ndakudzibvisa hembe dzako kujere kwacho. Makutanga kuona rima nepandakaiswa macheni emumakumbo aya nekunzibvisa hembe dzako ndichopuwa tumwe tuhembe twandakapiwa. Ndobva ndakatanga kunyatsoona kuti zvinhu zvachinja. Mukati ipapo ndakatanga kuvhiringika chaiko. Makavhiringika? But semunhuwo anomboraramawo mumasango nekuonawo zvakasiyana ndakangozoitawo mweya wekupfeka kuti izvi zvatovepo izvi semurume. Pamwe pane zvanga zvakatorongekawo pamwe imhepo hameno ndakangozongosvika pakuti ndizvo zviripo. Hamuna mbofita pfungwa here kuita appeal kuti uyu munhu ndiye aive intruder? Zvakatozamika zvese. Zvakafamba sei ipapo? Zvakagundikana because inini ndakapinda neplea ndakabvuma mhosva. Saka appeal yacho yaizotora futi almost kana kuti hafu yemutongo wangu nyaya isati yadzokera mudare. And mudare macho pakandobuda mashoko ekuti ndogona kutonzi ndanga ndakatongwa zviri nani. Saka ndakabva ndangoti pamwe ndiMwari andisa ikoko chingotorai mari muchengete mudzokere kumba. Mapinda imi vanasekuru nanagogo vari muno muprison vane zvavakakubatsirai nazvo here in terms of counseling yekuti mudzokedzane panzvimbo chaizvo kuti makapinda murima mama musingafungi kuti murima nokuti makatobva mune chiedza muchitaura nemupurisa munhu anoremekedzeka? Ndichisvikawo ikoko kuChipinge kwandakapinda kujerere ikoko ana kule veikoko vakatanga kuti ayo wabva panze uri kuoneka kuti uri fresh. Then pane vakazoitawo kuti vachindionawo vachindibvunzisa kuti zvakafamba sei ndichivatsanangurirawo nyaya. Saka vazhinji vaingondiudza kuti kuronga kwaMwari isusu vanhu tine pfungwa dzedu tinoronga mumwoyo medu but anozadzisa nhano dzekufamba kweupenyu ndiMwari. Vakandikamfota zvakanyanya. Naika saka mazopinda mamunomi ndobva maona music yakudanai futi masangana nayo muno. Tichadzokera kunyaya yekuti makatanga sei makatonzwa manyukunyuku muchinzonzi kune band? Pakutotanga inini ndine construction ndaita zveconstruction kubasa kwandaienda kuSouth Africa. Saka pandakasvika uko kwangu sina zvemusic
kujere kwandanga ndiri. Right, kuchipinge. Right. Then bendi rakatombouya richiridza kwaitwa zvemasports. Iro repano pamutare remandi. Takaenda isusu tichinopicha matende because ndava muconstruction team. Pajere. Taitonochera mafoundation, tichiita zveplumbing, ndiri qualified plumber. Food. Alright. Tichiita zveplumbing, tichingoshanda mabasa epajere ipapo. Saka pakanzi pari kuuya bhendi takanovaisira matende eshedi. Ndikanotombotaura nevamwe kule vanoridza bhesi. Ndikati magitara andowagona but pandiri handifungi kuti ngabvumidzwa kudii kubata because anachangosungwa. Saka inini ndiri munhu akangokura ndichinzwisisa. Saka panotonzi saka ndichitoona ndakupedza jeri ndisina kana kumbonzi iwe kana kumborohwa because pandakasungwa ndakabva ndaandastenda kuti zvinodiwa panzvimbo yandava ndo zvandofanwa kuita kuteerera. Kutotanga pakanzi zora vaseline ndakabva ndatoti upenyu hwangu hwawe mwana kudii. Saka ndakangobaudzwa hapana zvakaitika ipapo. Zvikazouya futi bhendi iri ndo patakatotorwa tiri kubasa construction company. Ndikati ndingaridzawo gitara tiri mujeri. Saka pane vandaimboudzawo museu kuti matinorara kuti ndinomboridzawo magitara kwanza. Muchikwenya instrument ipi? Gitara ripi racho? Rhythm, bass, lead? Ndinoridza asi ndinofarira hangu bass kit. Alright. Rana macheze. Ndizvo chaizvo. Saka ndakatoteverwa ndichigeza. Zvikanzi pane vakumbira kuti paridzwe pane umwe airidza pajere ipapo andakasvika aripo achitonzi anoridzawo magitara. Saka ndakatoteverwa ndichigeza ndatoti ndakutogeza ndirare zvangu ndinganoridzawo gitari mujere. Ndo zvakangoitika. Ndobva masvika. Saka makanopuwa ripi racho ipapo? Ndakanopuwa bhesi. Iro ramabve mataura kuti ndora ndinofarira. Saka hapa yemapuhwa yava vabva kwamutare imi muri kuchipinge vane zvavakaryesa makapindirana sei? Pakaridzwa copyright yamacheso. Ndo yanga ichirira. Saka ndakatopuwa bhesi kubva ndatomhanyawo zvandaigona ipapo. Semunhu anga agarisawo hake zvakamboda kuti netse malines ekutanga but kangura kane karipo. Ndakabva ndatoona vanhu vakutofara. Makabve mataurirana munzeve here kuti akuridza yamacheso pane anoigona here kachi? Ndo yanga ichitorira. Ndakatozopuwa gita itori pakati. Ranga riinani panguva iro gitari? Ranga rina sekuru black anonzi kule black. Right. Ndobva kuti matomo aya. Right. Tiudzei zvakaitika. Ndakatanga njiridza ndakahwanda kumashure kwespeaker nekunyara. Ndanyara vanhu. Right. Pana kule vanonzi kule skauke ndo vanga vari pamic. Saka vazonditi huya pamberi. Ndakazitoona vanhu vese vatodi. Right. Vatosimuka vakutozara kutojaiva patozara. Zvakazotoitika from there ndakazotongoona ndazara mukati mevanhu. Musantaura? Mari kwenya ivi? Ndakaitawo zvandinokwanisa panguva yacho. Asi ngatitaure zvinhu zvamamusingatarisira ndiri kuti uri muprisi unogona kuridza gitara but mazoribata manje and pamwe ndo mukadzi wenyu wekutanga futi gitara. Satataura zveplumbing, maribata marirova mabva maona futi vanhu vachifara. Makanzwa sei imimi? Zvakatondivhundutsawo because tatambotodzingwa kuti vasungwa yandaipo hatisi kuda vanhu kumberi kuno. Ndikatonogara mukati but pana kule verihabo kuchipingewo ndo vakaramba vachisodera mudhuze. Saka zvinhu zvakatoti saka zvatoita ipapo vanhu vatofara. Right. Saka chii chakazoitika after mapedza kukwenya vanhu vafara iyezve takuona makunokwa mutare? Chakaitika ipapo ndichitopedza kuridza gitara handina kuzotombowana mukana wekudzoka muvamwe vasungwa. Ndakandatoona nemakule ekunoku ndaisanyatsoziva hangu kuti zvinofamba sei but ndo panga pana ana madam OC vacho sekuti uchitanga usungwa utomboziva unonga kuti vanhu vakafanana vane marenga akasiyana. Ndakazotonzwa kunzi ndotopinzwa muroom kuti ndotobvunzwa kuti audi kuenda kwamutare here unoita zvemagitari.
sezvo zviri zvinhu zvandofarira ndakatobva ndatoti one time handi right ndatonzwa kwakutonzi mupe zvinhu zvake unechi zvatoitwa maprocess acho kubva ndatouya kuno aizvo mato mune imwe road pfungwa dziri kuti chiimanje apa muri mumota iri kuenda kwaMutare apa mabva pamuri mamuchinyara kuonekwa navanhu munharaunda ndokuchipinge kwamakasungirwa iwatika ndokwenyu ikoko apo kuti muri mbinga yekuSouth Africa hapana umbinga ndezvokutostruggle musango ndezvokustruggle tinechingozamawo vanhu vese kanongoti munhu ari kudiaspora zvese bo zvinotaurika nemunhu asati aona vanhu vacho vekuSouth Africa asati aendako futi zvinotombooma chaiko handiti saka mauya kuno kunobva masikupinda muchikwata pane vana sekuru vanyuwani vekuno mane chikwata tiudze kuti chichi zviri kufamba sei rega nditi muchidimbu zvakanangana hazvipotsana okay kwandiri zvakamboita sekuti kuvhiringidzika asi kuti Mwari ane nzira yake yekuita nayo zvinhu nzimbe chero ikamerera musuweji inozongotapira tabatana nanyanduri panapa tari kuzvinzwa here nzimbe chero ikamerera musuweji inongotapira chete right zvichireva kuti chii zvichireva kuti chipo chiri mumunhu hazvinei kuti uri papi chinozongoratidza chega kuti chiripo right saka tiri kuno pane band situation mataura kuti munoridza mainstruments akasiyana muri kuspecialize here kana kuti muri kungoti gitari risina munhu ndo ramobata pari zvino ndiri kuspecialize muri pabhesi renyuro rakakupisai transfer hakumana allright taakudzokera muupenyu hwenyu meme panyaya yemumusic iyoyo zvakatanga sei zvemumusic izvi mataura zvomwe kuti right achitangirei panyaya yekurekodha makazotanga kuti ndoda kunorekodha gore ripi ende makarekodha here maalbums mangani zvakamira zvakadaro nokuti makuisa maposters kai haungatanga unongoisa maposter kupinda mustudio ndakatanga kupinda muna 2020 chakaita kuti nditore nguva ndaizamawo kumbovaka kamba kekuti kana ndasvikawo ndiwane pekusvikira so pandakapedzawo kuvaka kamba ikako ndakabva ndati tumari tumwe taundakakuona kuti ndikaitawo zvemimhanzi zvinogona kundibatsira sezvo ndaitotanga ndashanda ndowana mari ndonobhadhara studio nevakomana because haungakwanisi kurekodha uri one saka kungotora munhu kuti ngatirekodhe especially kuSouth Africa because ndokwandakarekodhera munhu anenge achitochaja kuti ndikuda mari yakati kuti ndikubatsire project yaunoda kuita saka ndakatanga kurekodha album yangu yekutanga inonzi Mavambo ndobva maipa mari kuti Mavambo Genesis right then marekodha yekutanga chikwata chamaifamba nacho chainzi makazviti bhendi rakanzi chinyange raive nemasession musician Taumwanyisa and Mutape Express. Taumwanyisa ore makaisa zita renyu Taumwanyisa and Mutape Mutape chimanyika kaichi ndicho chekwe chireve kuti chi ini ndiri mwana wa mambo ipapa makati mambo baba wangu ndo vari kutotonga kumwanyisa kwacho mwanyisa itori nzvimbo iyo asi achiri muri mujere ka mwana wa mambo ndi mambo makadiko mambo aiwa aya kuseka zvedu saka ndakanema hangu zita iri kuti tiri madzimambo anotapira naika ane shuga saka Mutape kutapira handina kuzviziva ndatoziva isi taingonzwa unoziva kuti kana ndinotaura vazhinji vanokumanyika zvakanzi ndana Mutape izvo inyaya yekutapira kutaura kutapira zvese kutonga pamati zvese apa tazvinzwa unokureva zvese kuti handisini ndadaro aiwa kainzimbe kandi tataura nyaya yenzimbe ndo inonzi zvese ndobva maita album inonzi Mavambo makazorekodha rimwe kutera ndakarekodha ndine 3 albums rimwe racho rinonzi chii rechi2 rinonzi Gadziriso alright and rechitatu racho rinonzi Inoperera kwaMutape futi alright pamaalbum enya ari 3 waya Inoperera kwaMutape Gadziriso naMavambo ndiripi ramunotsoto rakagadzirwa nevanhu iro number 3 zvinoza kuti pane improvement nekumaketawo plus
ndinenge ndiri kunze kuvanhu veuko avanzwi music yedu zvakanaka. Saka marketing inototinetsa. Musambo upi wamuri kuridza imi? Indoridza Sungura. Munoridza Sungura. Ndosaka muchikwanisa kupinda mumalines ana Machesa. Ndizvo chaizvo. Handiti. Tiri kudzoka kunyaya yemusic iyo. Tichitarisa panyaya yeAssault. Masarwa nenguva yakadii kuti mubude? Ndasara nemavhiki maviri chete. Nemavhiki maviri. Tarisiro yenyu muchinge mabuda munomu iri kuti chii? Iri kudzokera kuplumbing here, iri kupfuurira mberi nemusic here, kana kuti construction? Minotiudzei kuti pfungwa yenyu tichienda kumberi yakamira sei? Pari zvino ndinoda kumbonangana nenyaya dzemimhanzi. Ndiri kuona sekuti pane chiedza ndikashanda nesimba uye ndikawanawo vanokwanisa kundibatsira kuti ndikwanise kuwana zvikwanisiro. Ndikazvipa nguva nemagitara aya ndinobudisa zvinhu zvisvino. Naika. Munoona kuti ramangwana renyu rakajeka? Rinenge rakajeka. Kana pamataura wedhiri kuti zvikwanisiro, muri kurevei kana muchiti mukawana zvikwanisiro mungazvidoma here kuti ndezvipi zvamunoti zvikwanisiro zvinoita kuti zvinhu zvenyu zvifambe negwara rakanaka? Zvikwanisiro kumagitari ndizvo zvombo zvacho zvekuendesa kuhondo. Kutanga pama-instruments atinoshandisa, tinoshandisa magitari, tinoshandisa PA system, inosanganisira maspika, maamps, then chifambiso chekuenda kubasa kwacho. Then kuti pazoitawo vanetsitsi ndikaonawo mari dzekupinda mumastudio tichirekodha tichiisa zvinhu zvatinazvo mupfungwa dzedu kuvanhu. Tichitarisa panyaya yemanziyo dzamakanyora maalbum aya, mune dzimwe dzisati dzarekodhwa dzakawanda zvakadii? Masongs ari kuma-40. Ari kuma-40. Akatonyatsonyorwa, ari kungomirira kupinda mamwe acho munotomboariisa here netimu pano paMutare Remand? Hatisati hedu sezvo mabasa anga akawanda taingoti tairiyesa zvibasa zvokuti denda risi kuzorora noramba richiendawo. Saka mukana unenge uri mushoma. Hatitase pamasongs achona iwaya aya, kamurikuda kumbotipanzwisa ndikari pane dzamakarekodha here dzinoperera kuna Mutape gadziriro kana kuti Mavambo, kana kuti muda kutipa kasati katsikiswa timbonzwa vateereri vambonzwa kuti chipo chiripo here zvechiva kuita kuti vanzwe manyukunyuku ekuda kubvisa mari yekuti regai tibatsire mukoma taurai sazita wangu? Hatogona kubata zvese dzakarekodwa tomboti kadimbu, dziri kuuya toti kadimbu. Hatidarei nekuti nguva ndoine shanje. Motanga nekapi izvozvo? Kakarekodwa. Kari kubva paalbum ripi? Inoperera kwaMutape. Kachinzi chii? Kari pana kanonzi zita rako? Kana mari kanga hatingokatsenurai kana zvinozouya. Urambe wedzinza uchinge wakubata hama yangu, vanokusarudza kuita dhimini wegurupu, uswere uchigadzira mutemo, iyo vari kumabasa vachigadzira mari. Tambonzwa kuti unobata bhesi saMachesa. Role model wako ndiani? Obvious. Baba Ashero. Zviri pachena handiti? Hatipindei mune kasati karekodwa kamwe. Apa takanzwa mukuru weadhimini wegurupu. Basa rekumusura achiburitsa vanhu. Vanoda kuti ugare uri murombo mudzinza. Vanoti uchigadzira magurupu efamily. Aita musikanzwa ndio unenge uchiburitsa exit uchidaida, asi vanenge vari kumabasa vachiita mari dzavo. Then pavanouya kumaholidays paya ndio unonzi enda undovhiya mbudzi uko. Right. Nemudzima wako ukasimuka kuti utaure point pane vanhu, unonzwa kuti mugarai pasi vanhu vataure. Iwe sekungosiri munhu. Ndio zviri musong iyoyo. Aiwa muri nyanduri zvezvo. Alright, imwe yachona pane dzimwe pa40 dzisati dzabuda idzi. Alright. Ndine munyama mai asi ndina kuzvarwa ndinawo, wangu munyama ndewekupiwa ndevenyama, avo vasingafare kuti ndiseve nenyama. Madzinza zvirimo futi mhepo anokusaidzira minyama iyoyo. Dzimwe minyama hatizvarwi nadzo, uchizvarwa unenge utori clean. Utori nezvipo zvako nedestiny yako. Pane vanozosairirawo vane metsi dzavo dzavanoita. Alright. Saka mataura zvezvikwanisiro zvamuri kuda, muchiri kuda kunge muchidzokera South Africa here kana kuti maakuda kuita career yenyu muri muno muZimbabwe?
izvo ndauda kuita career yangu. Zvinhu zvandachitoronga kuti ndikazoshanda ndikawana zvikwanisiro ndotosiya zve kuSouth Africa. Because upenyu hwedu is at a high risk. Anditi hakuna kunyatsoita kana zvakanaka. Panguva yamamuri muprison mabatsirika zvakadii nekubatana nemamwe maband members aro kuSouth Africa maiwana mukana wokutora masession musician vachikubatsirai kurekodha handiti paipai makazosungwa matoisa maposta asi kusangana kwamaita neband iri kune here mutsauko wazvaunza mukati mecareer yenyu yemusic? Wakanyanyisa. Sekuti chekutanga stage management ndiri munhu anga asina kumboita live shows live performances akawanda. So band ratiri kufamba naro reZPCS randivandudza stage management. How do you manage stage? Then interaction nema-audiences. Then ndaperformawo pama-stages mahombe ane like pakamboya Japraiser paShowground. Takapuwa mukana tikarova ipapo panga pane audience yakawanisa zvandisati ndamboita. Then pakauya paPrisons Day tanga tina Mukoma Sulu ndakakwanisa kuridzawo rhythm yavo nditoripo pastage. Ma-professional musicians aya atiri kutaura nezvavo. Then zvakawanda zvandirodzidza. Discipline chaiyo kuti discipline yemubhendi zvinobva papi zvichienda papi. Ndo zvinhu zvakawanda zvandirodzidza kubhendi. Tomboti sekutaura kwamaita kuti ndiMwari wakaronga kuti muuye nekunoku tisatarise akakupinzai muno tichidaira kuti makatomuregerera. Ndakamuregera. Calling yacho maamuno muprison mashoko enyu kune vakakubatsirai kuti muzonge mupedzisire mapano paMutare prison nevamwe vese ana sekuru vamukushanda navo mazuva ese? Ndinongoti kutenda kwakitsi kuri mumwoyo. Pandirizvo zvandisati ndanyatsowana inzwi kubvira kuchirungu nekuchishona rinokwanisa kutsanangura kutenda kwandinako nechimiro chandinacho pari zvino kuti musungwa ndiri kuwana mukana wekuridza gitari kuvanhu kunze uku ndiri mukati meusungwa and vanhu ava vari kutondibatawo semunhuwo. Ndichisungwa ndichinzwa nyaya yemajere kudhara ndaifunga kuti kujere kune vanhu magadhi vanhu vakasimba saGoliath vanopinda basa nekushata kumeso nyangara kumeso vane utsinye. But vanhu vanotaura kwavasina kuswera zveshuwa. Inini pari zvino kuti ndiratidze kufara kwangu kwavari nekutenda kwavari zvichiri kunditi netsese sezvo ndichiri mukati. Asi ndichingoti kude kuti ndawana rusununguko ndichazonyatsoratidza gratitude yandina mumwoyo mangu kumakula andoshanda navo nevese vakaita kuti ndinge ndiri pano. Utekwa-tekwa hwacho matems avanoshandisa kubasa kwavo utekwa-tekwa hwacho hwese kuti ndinge ndiri kubhendi rePrisons. Tinotenda zvikuru nemashoko enyu ekubatwa zvakanaka amuri kuita. Tisati tabvara chirongwa chinechi zvimwe zvinhu zviri mukati mehana menyu zvamurida kuburitsa marenge neupenyu hwenyu background yenyu kusvika tisvike palevel yokusungwa nepatave nhasi uno nezvimwe zvinongouya so muri mukati mekunyora masongs enyu zvamuda kutaura ruzhinji rweZimbabwe runzi? Mashoko angu ndeyekuti panyika hapana munhu asina basa. Munhu wese akasikwa naMwari ane chinangwa chaakasikirwa naMwari. Haisiri mistake kuti unge uri pamusoro penyika ineyi kuda kwaMwari. Saka ndinodzoka futi pakuti isusu mumwoyo medu tine zvatinofunga nekuronga. Like kuti gore richitanga unogona kupiwa diary raunonyora kuti resolutions muna June ndoda kuita zvakati. Anozadzisa nhano idzodzo ndiMwari. Iwo chako kuronga mumwoyo mako but Mwari anozadzisa. Saka hakuna munhu asina basa. Zvimwe zvezvinhu zvinofanirwa kuitika kuti zvinoda kuitika zviitike. It's a process. Zvimwe zvinhu zvikasaitika zvinoda kuitika zviitike futi. Saka kusungwa kwangu yaiva process yezvaida kuitika nezvichada kuzoitika futi. Tiri kupanza mune ramangwana. Yezvomaridza pamastage nevanhu ava panana Japraiser pamwe chaigona kuzoramba chiri chiroto. Kurota chaiko. Nana Mukoma Sulu maambassadors ayo muprison. Ndo paunoona kubata kwaMwari. Tinotenda zvikuru kwazvo. Chitaurai kupedzisira kune vanhu vamunoda kuti vakubatsirei appeal yenyu kuruzhinji rweZimbabwe vakatekeshera pasi penyika yose maererano nezvikwanisiro zvamuri kuda. Right.
inini as an upcoming artist zvandingakumbira kune vanokwanisa kundibatsira iPA, ndikawana PA system yakakwana, chekufambisa, mari yekurekodha zvandinazvo, ndinofunga ndingabatsirika zvakanyanya kuti music yangu iende mberi. Varipo vakamboti vimbisei hameno kuti zvinobudirira here kana ndabuda, asi ndinongoisa zvese kuna Mwari. Vanoda kundibatsirawo, ndinotambira zvese kuti ndibatsirike kuti chiroto changu chemagitari chiende kumberi. Aiwa kandiye Taurai ane madamba refu anokwana kuitawo matatu, nziyo dzatsikiswa dzinosvika 40 dzaari kutarisirawo kuti aiwa imimi kana muchinge matambira chichemo chake chaataura chokuti ada kutsikisa uye ada zvikwanisiro, mota dzekufambisa, PA system, magitare nekubatsirwa kurekodha. Kune avo vanonzwa tsitsi togara tichitaura isusu pano paSly Media TV rwakakomborerwa ruoko runopa pane runogamuchira. Akumbira mwana womunhu manzwa kuti iye zvino haacharegrete kuti akapinda sei mukati mehusungwa, asi ari kutaura kuti urongwa hwaMwari hwakandisvitsa mukati menzvimbo ino. Nokudaro ave muno makasanganawo nana Mukoma Jah Praise, akasanganawo zvekare nana Sulumani Chimbetu, vanotaura kuti maheroes edu emuno muZimbabwe. Ari kutotaura kuti ndiMwari wakandisebedza pavanhu ipapa. Gitare, bass guitar anomenya, magitare ese anobata. Zvinoratidza kuti munhu ane chipo, uye pakutaura kwake unotopika kuti aiwa munhu muimbi nofunga mangozvinzwira nekutsenura kwaangoita zvishoma shoma. Zvinoratidza kuti tine mumwe muimbi ane mukurumbira watiri kutarisa kuti anogona kusimudzira nharaunda yino yeManicaland nezita rekuno kuManicaland, uye mwana wamambo. Imiwe zviri pana Taurai sazita wangu zvakawanda, anzi mwanyiswa. Mangonzwawo futi nyaya yekuti mutape zvinoreva kutapira kwenzimbe kana zvauri kufunga hazvisiri izvo. Tiri kutaurawo kuti tsvagaiwo zvekare album rinonziro Mavambo nerimwe rinonziro Gadziriso, pamwe chete rinonzi inoperera kunana Mutape ikoko kumunzwa maalbum iwaya. Takamirira ari kuzenga achiuya mubatsirei, asara nemazuva mashoma ekuti anga achibuda. Makasununguka kuti mumutsvage kuburikidza nerehab yepano paMutare. Handitika kuti mumutsvage kuti mukomana uya ari kupi, kuti tingamuwana sei iye mwana wamambo, kuitira kuti mugone kumubatsira pane zvaakumbira zvese. Chasara ndechekuti ndionekere producer wechirongwa Tarumbidzwa Rudhenya, indonzi Sylvester Tapfumanei, simbi yebasa, tiri pano paMutare Remand. Ngatirambe tichifurira mberi nekusubscribe pano paSly Media TV. Mazvita.